Maswera sei macomrades. Manheru tiri kutarisira comrade Geza kuti vachauya neadhiresi nemeseji yavakagadzirira mhuri yeZimbabwe. Asi toda kuti tizive chinhu ichi. Revolution yakakura. Revolution haina kutanga nhasi. Revolution yekurwira kodzero dzevana veZimbabwe ine nhoroondo. Inobatanidza maefforts akaitwa kuruling party nemaefforts akaiswa kuopposition. Kudismantla Smith regime yaisava nyore because even after 1980 takasara tiine maelements, tiine the DNA yaSmith. Mukatarisa even kunotrainwa military cadres edu, kungave kuchisoja, kungave kuchipurisa, kungave kuprison services, curriculum iri kuteedzwa ikoko icurriculum yaSmith. There are still elements of Smith there. That's why pamwe pacho muchiona behavior inenge ichiitwa nemapurisa in the name of saving the people, inoita sokuti they are not citizens of Zimbabwe. Vanoita sekuti they don't respect the mass of Zimbabwe. Inhau the DNA yakasiwa na Smith. Even mukaenda kumaprisons, maconditions arimo muprisons haasi kuratidza kuti it's a correctional service. It's an area of distraction. Hawana chavanonyatsa kuita chekuti vari kuprotecta vana veZimbabwe. Kuti kutadza vana vanotadza, but kana vabuda muprison imomo vachava the second life. DNA yaSmith. Kudismantla zvinhu izvozvo hazviitike overnight. Mugabe akatonga 37 years. He failed to dismantle the DNA yaSmith totally. Ane efforts aakaisa, and we applaud these efforts. But we still have a lot of work to do. Mnangagwa apinda, he moved very fast to return a lot of elements that Smith, because munhu anoenjoya dictatorship. Maitira avari kuita vanhu vekuti vanogona kupedzisira vataura kuti never in 1,000 years kuti Zimbabwe ichabva mumaoko eMnangagwa dynasty. They don't believe in it because they have abusive elements in them. So now yataa kutaura pano yerevolution ndeyekuti tikwanise kucorrecta maproblems ese atiinawo tichibatanidza maelements anga achiraiswa kuopposition neari kuraiswa from within ZANU-PF. Vana comrade Geza vanhu vari kurwisana kuZANU-PF. It's a point of distraction yeZANU-PF. Saka mukaona vanhu vachirwa kuZANU-PF, if you see the enemies fighting, make sure kuti munovakuza kuti varwe zvakasimba, wabvisane mazino ikoko and make casualties. Saka kana usiri kuuya kurevolution kuzoomberera maoko kuti vanhu veZANU-PF varamba vachirwa, what do you want to achieve? Tiri kuti pano parevolution tiri kuti vari kurwa kuZANU-PF pamberi nekudashurana, because that's the point inokwanisa kudestroya their system. Saka kurwa the enemies hatinei nako izvi. Ukaona nyoka dzichirwa iwewe pamberi nekukuza izvozvo. Then tochienda pa the opposition agenda. The opposition agenda iri very clear kuti inoda free, fair and credible elections. We have reached some point
panguva yataiti panguva yatsvangirai, we used to have free and fair elections, but those elections, they didn't have credibility. Saka for us to achieve those three elements, we cannot do that tisina kukwanisa kupinza a revolution agenda. The revolution agenda is to put things at par. Vanotaura even kueconomics kuti let everything be constant. Chirungu chacho chavanotaura mafalas inonzi ceteris paribus, zvokuti kana taenda paelection anodiwa nevanhu ndiye anotungamira nyika, zvido zvevanhu zvoenda pamberi. Kana vanhu vaisa benzi ravo ipapo vakati isisi tinoda uyu, iyeye anopiwa mukana, then system yaari kushanda nayo ndiyo inomubatsira. But the system yatiinayo in place is a system of destruction. Ndo yatati varume musha wakutongwa nebenzi. So we need another level of operation yekuti tikwanise kugadzirisa zvinhu kuti zviende at level, zvido zvevanhu zviremekedzwa. Ndo saka tiri kufamba this revolution. Panotaura vanakomanda Geza vachibva neside redivi ravari kubva, isusu tiri kuvasapota because vauya kuzobatana nevanhu. Isisu patinotaurawo ivo vanotsigirana nesu nenhau yekuti tiri kupusha an agenda yevanhu. Saka tiri kuda kuti tibate this point yerevolution yekuti why are we here. Ndo saka muchiona even vari kuopposition pavanopusha a revolutionary agenda tinotsigirana navo because vari kupusha an agenda yekuseva vanhu, yekuitira kuti patinoenda panext election we will have a free, fair and credible election, vanhu vosarudza mutungamiriri wavanoda. But tiri kuziva kuti vari kutitungamirira ava vane umbimbi ndoga, vane unhubu, vane a lot of misbehavior. We cannot deal with them lightly. We need to apply minimum power kuitira kuti at least tikwanise kuachieve the people's agenda. Saka minimum force yatinenge tichitaura under the revolutionary banner ndeyekuti musasajairirwe under the banner of ZANU-PF. Whoever ari kuatakwa nevanhu vachiuya vachihwanda mumusangano, let's join hands torowa vanhu ivavo in the name of the people. Hatichadi zvekuti hanzi mungataura kuti kumba kwaJob Scala kunobhombiwa imimi, vanhu moramba makanyarara, and you see kuti the Zvigananda elements they are keeping on winning. Izvozvo zvinofanira kubva zvaperera kuna Job Scala. It must go to an end. You understand vanhu vari kuoperata nezvigananda, mhuri dzavo, vabereki vavo, and wherever they are. So if you have casualties ku revolution, we must make sure kuti tikarohwa we must dzorera these people. Saka I don't want to hear a situation yekuti we come here vanhu vekuopposition muchingochema tarohwa zvakati, tapisirwa dzimba zvakati. Kana kwapiswa 1 we need to hear kuti 7 overnight iyoyo dzapiswa dzekuzvigananda. Ndo matashandire atinoita kurevolution. Kana tasungwa tinosangana muchitokisi, tobuda tese muchitokisi. Wapisa wabva kuZANU tirimo tese muchitokisi, wapisa wabva kuopposition tirimo tese muchitokisi. That's the only way we can dismantle this dictatorship. Hai dismantle under normal things. Mitemo iri kuiswa munyika mitemo yekukontrola masi nekuabuse masi. Saka mitemo isai kusaidi, it's a lawless country. Iyo they are not following any law, but you are forced to follow law yekuti iyo vange vari in a safe zone. We are not allowing a safe zone. We are not going to give them a picnic anymore in the name of the revolution. Saka mukationa tichiparidza this vangere revolution, we are not here to play. When you see us tiri kufocus tichipusha ichi yekuageza, isisu we operate under the Zimbabwe economic revolution. We understand where we are going. We noticed that we have to organize and we are not sleeping. We know the revolution is under attack, but be rest assured kuti the people's agenda is going to be successful without fear or favor. Saka takamirira komanda Geza pamberi nerevolution. Kana usiri kufamba nerevolution, taurira masi kuti uri kufamba nani. Tomirira 8:30, then after 8:30 tozogoerana zvinotera. Aiwa, tinotenda.